mamela muli yeZimbabwe ngethemba phela sesifikile ngethemba ukuthi lapho esikhona lapho likhona limelele phela ukuthi lizwe ukuthi sahamba njani eMthare njengoba last episode sasilitshelile phela ukuthi siye eMthare. Mina ibizo lakho ngingu-Opha Mpofu, angihambi ngedwa njengazonke isikhathi. Unofamba naye azozona ufamba naye muri Zimbabwe muri rudadiso kusangana zvakare kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Today is just another day. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tisati takupai chirongwa chatinacho zuva ranhasi tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Tinozviziva kuti takapedzesera tichiti tiri kuenda kwaMutare kumakomoyo eheka kuteera sekuru kutika tinzwe kuti zvakafamba sei pamusoro penyoka yekwaMutare. Asi tisati tatanga nhau iyoyo yerwendo rwedu, chatoda kutanga kukuzivisai ndechekuti gogo vachiri kunetsekana nenyoka. Gogo vapenyu, asi gogo vari kuona mavisions enyoka every night, havasi kurara. Isingakati phela silitshele ngokugcweleyo ukuthi sahamba njani kokhulu phela eMthare. Sake sithi silithi fahla ngokwenzakalayo kugogo. Ngiyakwazi ukuthi abanye babebuza ukuthi ugogo uyaphila, ugogo lokho esabona ama-visions enyoka. Hayi, ugogo lokho esabona ugogo uyaphila. Mafoni ari kuuya zvamira sei naye vanhu veDrumas Media, zvamira sei? Aiwaka ndiyo update yatauya nayo. Tinotenda nerutsigiro rwenyu. Mukaona munhu achikwanisa kunge achitifonera, ndinotenda. Vekukanyemba munoziva pai patinopa program unotombokanganwa zoti kune dzimwe nzvimbo dziri kutiona. Vekukanyemba aiwaka tinotenda nerutsigiro rwenyu uyezve nemacontributions amaita pakutaura kuti dai zvanzwai, dai zvanzwai, dai zvanzwai. Asika tataura isusu nhau yagogo. Gogo vachiri kushupika, gogo vanoda rubatsiro. Vamwe vari kuti siyai zvife, vamwe vari kuti indoda iyazibonera. Usiyayibonga kakhulu muli yeZimbabwe kulaba abafonayo. Abanye besithi hayi mina ngifuna ukuthi ngincedise ngaphi emzukulwini ntwana, abanye bebuza ukuthi ugogo, abanye liyafona kakhulu. Hayi, siyabonga kakhulu okutshengisela ukuthi lihamba lathi sihambe endleleni eyi-1. So siyathanda ukubonga kakhulu njengeDrumas Media ukuthi uthi liyasupport. Tabva kuna gogo, ngatinangei kuna sekuru. Sekuru vari kurwara sekutaurwa kwazvaitwa nemuzukuru paya paya. Nanhasi sekuru vari kurwara, havasi kunzwa zvakanaka. Sesisukile kugogo sesibuya kukhulu. Ukhulu ayilokho egula, ayisiko ukuthi ugula, asikwazi ukuthi uguliswa kwini, but walatshwa sibili ngumadzimayi. Uyakwanisa ukuthi ehambe yenze konke anti but uyakhanya ukuthi hayi uyagula. Ukuthi uguliswa kwini asikwazi njengoba lani izweli izitori zangikhona ukuthi sihamba njani. So sabe singasakwazi ukuthi kuyini sibili okumgulisayo. Chiri kuvarwasisa sekuru hatizivi, kuda i-age, kuda i-stress, kuda ndiyo mishonga yacho yakabatwa kana kuti ngati yavakabata nekuti apa hapana mutsvena apa. Zvasangana misodzi nedikita, hauchakwanise kuti uyu musodzi dikita same. Kusuka phela kuhlupha ukuthi hayi asisakwazi ukuthi ungabe uguliswa kwini ngoba kuthiwa ngishona nanzi matsotsi agerani. Saka ndizithi tsotsi riri kugerani mwendeni, but sekuru akuri kurara ukhulu uyagula. Chera makutaurisa. Tochibva tabva kuna mbuya, tabva kuna sekuru, takuchiuya kumuzukuru. Ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu topatinoona. Sekuru achisiri ekwaMurehwa akabvako. Akatozongoitawo zvekudaiwo nekuti zvinotyisa kuoneka futi takuendodzi wakutisira problem nekuti ndiri kunanzwa nenyoka saka wakuenda. Nyaya yacho ndofunga munoiziva, inotonetsa zvakatomuomera kuti ozvifambisa sei. Asi akazongorwa touch muzukuru achisiriko kwaMurehwa, asi sekutaura kwatakaita muzukuru arikuda rubatsiro, arikuda pekugara. Kwaaigara imba yakalokwa, vane 2 months vasingabhadhari rent.
saka kuri kuda zvakare kubhadharwa mari kuti akwanise kutora zvinhu zvake. Hanzi nevaridzi vemba tinogona kungozvikanda panze toisa mumwe munhu nekuti hausi kuda kubhadhara rent. Haya, urombo. Hanzi tine variety. It pause. So lapha sesibuya phela kumzukulu lwana lalimbona lwana esithone sima logogo ukuthi ehlala logogo enjalo kwazi ukuthi ugogo ulenyoka elayi. Uthe hayi mina lami umthwalo ngiyisa kuJesu ngime ngayikwanisa inyoka. Wathi hayi mana ngidle bayibayi. Wadla bayibayi umzukulu. Wathi mana mbeka ngapi ekhaya. Wathi go kuendelela no come back. Asi Mwari mukuru mufunge zvenyu. Sekuru nyati vavo vakati Mwari adhakwe. Hai chokwadi. Mwari mukuru nekuti even gogo vakutya kufa vari kungotaura kuti ndiri kuchema kuna Mwari wangu kuti Mwari ndibatsirei. Zvese zvavari kutaura gogo vari kutaura kuti vari kuisa Mwari mukati. Zvichiratidza kuti hongu vakatadza asi vanozviziva kuti vanofanirwa kutendeuka. Kazhinji kacho semanzwiro atinoita vaparidzi vachitaura vanoti izvo imi munofunga kuti ndimi wapenyuka gena rakakumirirai. Ava at least wana nguva yekuita sei yekutendeuka nyange zvazvo vakauraya vanhu vakawanda. Hatisi kufungidzira kavakataura, handisi kuvapomera aiwa vakataura kuti vakauraya vanhu vakawanda. Asi gogo vari kuziva kuti kuna Mwari vari kutaura kuti dai Mwari anditungamirira ndadai zvinhu zvapera izvi, dambudziko rapera iri, ndagara zvakanaka semagariro anoita dzimwe mhuri. Ugogo into engani yasithabisa ukuthi nobe ngene bunzimeni kona lo bazifaka khona. Yena ulokhe khathesi sikho ekhona bonke hayi ngaphandle kwenyoka uNkulunkulu khona. Uthi kuyikho lokho akwenzayo yabecela ukuthi uNkulunkulu isengani ungangisilisa ungicolele ngilami ngifuna ukuhlala njengabanye abantu. But noba wabulala abantu abaningi kodwa udinga uxolo. Inedzidziso inenhungamiro yekuti pagwarare upenyu. Ngati mboendai kuvana vana vagogo nasekuru. Ndinoona ipapoka vana kana muchindinzwa muchikorekore tinoti muri kutaika poi. Muri kuona kadambudziko kana rabata mhuri munofanira kubatana semhuri murunga chinhu chimwe chete. Izvi zvavasi kuoneka vakomana havasi kubatika zvachose. Gogo ava vakanzi vafa nyoka iyi muchaita sei nayo? Ndiyo nguva yamungadai muri kutomhanya nesu weDrumas Media vakomana tibatsirika zvinhu zviita seizvi zvipfuure but But Andrew, yes. Munoziva kuti munhu anobatanidza mhuri chi vabereki ndivo vanofanira kudaidza. Manje vabereki vacho ndivo vanoita havachisina power. They are vacho powerless. Vangakwanise kushedza kuti huya mwana iwo vachida kukoboresa futi mwana nenyoka hazvibudeka. Saka kuti vana vabatanika hazvinoda Mwari. So indaba ekhona lapha yekuti sesibuye endabeni yabantwana. I think laba bone kuqaliseni kuphela bahle basuka abantwana bonke abazange baphenduke. Umuntu wayesele ngumzukulu. So but kodwa isikhathi leso ukuthi abantwana bangikhona bonke bebambane bezama ukuthi beqeda udaba lolu benjani beyingqondo wani beyimbumbe eyi1. Tochienda kune iye murume wemuzukuru. Mukomana uyu kana tingati murume uyu tikambotaura naye ndofunga makaona video racho tichikurukura naye kuti uri kuzvoonawo sei achitaura matangiro azvakaita etc. But as Drumas Media we feel he is not doing enough. Akangosiya mukadzi ari uko izvozvi mukadzi akauya kuHarare haana kwekugara asi murume wakarimwi muHarare. Tobva zvatipa kweseni yekuti asi anozivana nagogo here? Pamwe gogo ndo akatiroora muzukuru chinyoka chedu chiita sei? Hazvina achaziva yaya kufungidzira kai. Guess what? So indaba lapho sesikhuluma ngayo ngibani umkamzukulu lo kade ehamba lobani logogo. Sake sakhuluma laye but wayengakhanyi ukuthi kumbuzondile ukuthi hayi umama wasebenzisa inyoka isebenzisela ubani umkami azange sibone ulaka lolwana. Because ngiyakwazi ukuthi umuntu uyabe ngafuna ukushaya umama sibe ukuthi hayi mama lapha elikwenza akwenza. But hayi kuyena la wangwahamba wathi umfazi ewanso angikwazi ukuthi uhamba njani. Asikwazi ukuthi bobo sebenza logogo
kumbe uhamba njani hayi asikwazi. Ndona iripo muri Zimbabwe takuchiuya nawo kuna uhombe yamanga makamirira yekwaMutare takaenda kumachezo. Kwamachezo taida kumbobreatha vanhu vakati kwamachezo tikutofunga kuti patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri mona kuti uraisa ivi kungonanga usina kumborefresha utombotanga wadaidede kuti ukwanise kuwana chi uvambo wadhakwa. Ndokuzaimu. Okay, atare. Okay. Makatona tiri kwamacheso tiri kukupai program yamacheso baba macheso vachirova vari kwaMutare asi kangana kuti macheso nababa Harare. Una baba Harare zvakare. Baba Harare musadaro. Ndinoti timbosiya zvejoy tichapa muri Zimbabwe joy yacho yakangozvimirira vaonewo kuti kwaifarwa sei. Asi tiri panhau yasekuru. Nhau yasekuru inototyisa sematyisiro yairi kutiita kutaurirai. Ndosuduruka zvoda vana baba. Dambudziko randingati ndakaitaura nderekuenda naTando wacho anotya, kuenda naChihera wacho anotya. Ini ndakati hande ini ndini Chihera. I wish you were all there. Ati ndini Chihera handei mukati kana Tando saka. Dambudziko ratakaita muri Zimbabwe kutanga kuenda tisina kana address tichingozva kuti sekuru avanogara kwaMutare. Ende muzukuru aitaura kuti takakwira makombi eSakubva. Saka isusu takanonanga kuSakubva. Ndofunga vagari veSakubva vanotirerera. Taifamba street by street tichiti tikutsvaga sekuru vakadai munovazivawo here. Akati kwete. Wakati kwete. Ngiyakwazi ukuthi abaningi kade bebuza ukuthi hayi kanti Drumas Media ukhulu awufa simelele vele sihlala nje sisemafonini lama-laptop simelele ukuthi sibone. Hayi kuhamba sahamba sibilisa haya eMutare safika sathi hayi sizavukela kuseni phela kuqani ukuthi sidinga ubani simdinga ukhulu saqala lathi sathi siye refresher mbijana. But sihamba khona ngapha liyakwazi ukuthi nxa uhambe umuntu noka weza ukuthi hayi kuyasabisa hayi inhliziyo zethu kwakhanya ingani zibuthakatha. Saka zvotakaita ndizvotakamboenda muSakubva sekudirect kuti taitova nemuzukuru tikagorwa street by street tichibvunza naiti kutsvagawo sekuru vakadai so totsvagawo sekuru vakadai so tichidzi hapana. Ndokubva zano razotibata rekuti aiwaka dzinofura nzivane makudo ndimamwe regedza titsvagiwo kune vacho vanobatsira vari muarea tovabvunza kuti kuwava munovaziva here apa. Saka munhu akazotibatsira ndiwo kwaRusape ndiye akazotiudza kuti kana muri kuda kuona sekuru ava ndovaziva asi ndinotya kukuudzai pavari nekuti kutokutaurirai kwatinenge chiita vanenge vachitozviziva ende vanotoziva kuti ndini ndakudirectai kuenda kuna sekuru ava. Izvo ndo zvakataka kutivhundutsa. Hayi papa takapaka mota. Ende futi amenotwaya kundityisidzira here ndokubva vati unozanishamba maprogramu ako tinoaona ende tinomada stereki asi tichiri kukuda munyika nekuti kuwa kuenda uko kuenda kurufu avakuregerere avatomborizine is ruthless kuzvicherera gomba pakuzodaro Chihera manje finish. Zvomataura chomwana kuti ndakatarei Tando akangoti ndobva ndatoziva kuti rwendo rwukawo rwatoo nemahwana. Mune Zimbabwe so sathi sisuka sahamba iSakubva lapho esasitshelwe khona ukuthi kuyikohlala khona ubani ukhulu sahamba ma-street by street sibuza ukuthi ukhulu uhlala ngaphi. Hayi sabona ukuthi lapho singaqeda phela iSakubva yonke ama-street wonke sathi hayi mana sihambe ngasidinge lapho abancedisa khona kulabantu phela ababe bencedisa ebesintwini maybe babe besazana phela. Hayi abantu bangikhona bathi hayi asimazi but nxa nifuna kwakukhanya sibili ukuthi kulawo i-confusion okuphakathi
sacina nje uneshamba sefonela omunye la yomazi wethu support hayi ukuthi ukuba ngamazi umuntu ngiyamazi kodwa ukuthi ngilitshela ukuthi ungaphi ayikho kule nkinga khona cause ngiyabe babe bengikakela ukuthi wo wamtshela sekutokuti vacho vanobatsira vaitya kuti taurira kuti munhu uyu anowanika zvikazonzi mirai nditange ndavafonera ndigoudza kuti kune vanhu vada kukuonai ndikati aiwa munyasotaura nawoka zvakanaka nekuti tinofa zvikanzi aiwa mirai ndinzwe kuti vanobvuma here kutaura nemi venews ndo pavakazoita sei pavakavafonera zvikanzi asida kuona vanhu ivavo vanhu vavo ndikuti vatsvaga hayi mulezimbabwe sati sisuka khona apa phela ngani story but real life story ngale yabe apana nda kufa apana so sati suka khona apa hayi wathwa hayi mani ngiqala njani mfonele ukuthi ngimtshela ukuthi hayi kulabantu ababuya abanje so hayi wahla wanjani weqa wathi amfuna ukuzwa tikati ora tipewo number dzavo tivafonere sezvamaita zvikanzi vagoza kuti ndini ndakupai ndikati aiwa hativaudze kuti ndimatipa tinotsvaga matauro atingaite nawo kuti nhamba dzavo tawana kupa zvikanzi iwe wofungwa tisecret here kutongokupainga icho zvonoti pane uyu ari kupa nhamba dzangu kune uyu achauya kwandiri saka izvozvo vari kutozviziva kuti muri munhu mamutare so sasa sithi hayi kumuntu lonoyalile sithi hayi akwenzi ukuthi nditshela ama-directions sasa sithi hayi besicela njani inamba yokuthi simfonele wathi vele kuyafana inyama ngumkhwapha sefanana ngalinika uzabona ukuthi njani linikwe yimi so hayi akhona apha nje kwakungezelela ukusaba sibili senzo saka isu nyango zvazvo takapindwa nekutya asi takaendera mberi zvakare nekusosa kuti vanombogara kupi ndipo patakadirectwa nemumwe wakangoti ininiwo hameno ndangokuudzai ndobva taudzwa dzifamba so shamwari famba so unosvika chete takasvika asi hatinasvika pamba chaipo tikangoonawo mabhumge tikati zvapaingori so ini handina kuriona handina kuritarisa ndanga ndatarisa musaiti kuti handiri kuonewa pesa saka muri Zimbabwe hatimbodi kukunyeperai takatya takatya takaita magatsi ekubva kuno kunosvika kwamutare tiri kuendako tinoona seko tinofirei handiti tinenge wataurira kuti tauyawo kuzongoti tinzwewo nhawii imimi futi vatariri ndimi mune problem bosi magara matudza kuti regedzai musatomboenda ikoko regedzai isu tikati aiwa chinotyisa chii tandava ati ndenge ndichitora float muchitaura nasekuru ndinenge ndichitora kuitira magoodbye my friend muchiona bhumgeti vedwe chandoda kukutaurai ndechekuti zvimwe tingaite zvivindi asi pane pamwe paunonzwawo kuti apa hapatangike ndaita mucheche saka naizvozvo takadzoka takafambira mashangura bhata asi zvisinei chandoda kukuvimbisai muri yeZimbabwe ndechekuti kunyange zvazvo takaenda ikoko takauya nemamwe maprograms anopisa tarisirai tina Blessing Shumba vanofarira gospel music takanorowa another level naye tina zvakare kwachi Hosea Chipanga takamutsvaga kuenda kuwatsomba DC ugoteketa kudhera chiti ari kupi Chipanga ari kupi takatani hasha tikagomborasika rodhi yacho yakunzi makutosvika kupenhalonga dzokerai uko kwamabva uko apa chidhasti chacho chichitibuka so zvanga zvakaoma muri Zimbabwe asi baba kwacho takakwanisa kunge tinavo saka tarisirai another level na Hosea Chipanga angu ndakanga ndisingazive kuti ndeipiko pfuma huru panyika ndaifunga kuti pamwe kuva nemabhizinesi mapurasi pamwe chete nedzimba nhasi ndoziva pfuma huru panyika pfuma huru panyika mukadzi ane rudo mukadzi anokuda munhamo neurombo
ndiyo pfuma huru panyika yandakazembera. Mule Zimbabwe hayi njengoba endukade sitsho hayi tinkwesaba zayesa ukuthi sefika cause kufanele ulalele umuzwa ngedwa nxa ukutshela kufanele ulalele asikwanisanga ukuthi sefika but hayi silenhlelo ezinye sabuya lazo khona ngale Mtare phela ngeke sikavimbela idonki efileyo kodwa nobe yayifile enye idonki but hayi sathi hayi sizabuya labantu bakaJesu sizabuya la likhayile ukuthi kuzabuya blessing shumba titakapana baba isusu timene kuti titeme chino baba isusu timene kukwana kwedu kunobvawo kwamuri kana simba redu baba rinobva kwamuri varombo vachaiteiko vanoshaya vachawanepiko varombo vachaiteiko vanoshaya vachawanepiko vakashurukidzwa vasine simba isu tinozvitenda iboka renyu baba isu tinozvibvuma iboka renyu baba lavo wasaichipanga saka chatingade kuita kukumbira regero kumafans eDrumas Media kuti ava motiregerera takapindwawo nekutya hatingagone kunyepera kuita mahiro takatya asi takataako kwaMutare kana mukatobvunza paholiday ino vanokutaura kuti aiwa vanhu ava vakange vari pano takaenda aiwa takauya kwaMutare makatoona zvakaoma. Muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatakuunzirai zuva ranhasi tangoti tikupei update chete. Ngiyathemba muri Zimbabwe ngiyathemba ukuthi kulabanye abazubuhlungu ukuthi hayi phela kade sesimelele ukubona ukhulu. Lathi sasimelele muri Zimbabwe sasuka lapha saye Harare. Takananga. But ma-tollgates takabhadhara, fuel takabhadhara, accommodation takabhadhara, asi takatya. Ndizvo zvatingade kutaurai takatya. Haisesava. Ndo chirongwa chatakatauya nacho zuva ranhasi muri Zimbabwe kuti tingokutaurirai kuti ndo mafambiro atakaita kwatakaenda tanga tamboita zvivindi asi takazopeserawo takugrowa cold feet. We freaked out. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvatichakupai, tichakuunzirai kuti tichaenda tichiona gogo kuti vari sei, tichanoona zvakare sekuru kuti vari sei, but that will be 2 days from now. Pari zvino regedzai timbokupakurirai zvimwe zvirongwa chinangwa ndechekufadza imi muri Zimbabwe muchitoona muri kudzimba dzenyu. Muri Zimbabwe sathemba ukuthi hayi angithokozile kwazi ukuthi abanyalithabanga but hayi yikho phela sithe asikwanisanga ukuthi senzeni siyefika khona but silo kuningi ukubuyayo liyakwazi Drumas Media asizake silidisappoint sihlala nje silezitshisa ezimnandi so ama-episodes la ngaphela libe kwazi ukuthi kulamanye abuyayo amnandi. Asi tisataenda zvakare kune anonzi Gire. Gire ka ndakuziva ma location asekurka tichakuendereka. Udza muri Zimbabwe kuti makaburana china Gire. Gire every time kana tichipremier anoti anenge chitichera. Tichasangana papremiering. Aiwa tinokutendai mafans eDrumas toziva kuti makawandisa vana Sheila in Korea. Tinotenda nerutsigiro rwenyu South Africa. Maiwe handingada hangu kutaura. Vana anesu tinokutendai zvikurusa shumba nerutsigiro rwenyu. Rambai makadaro, rambai muchititsigira. Hatingakutaurei nemazita mese tikakupedza asi rutsigiro rwenyu rwakakosha zvikuru. Kufunga kuti iyo YouTube yakatitaura kuti muzopinda mu100,000 vanhu muchasvika after about 6 months. But all of a sudden yakanyepa haisati yati tisori nekuti iye zvinezvi almost taura kutopinda mu100 imomo and almost every day tiri kukwanisa kuwana vanhu 1000 aiwaka. Tinotenda zvikuru muri Zimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my
my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.